chokwadi chese chobuda pachena chiri kuonekwa kunzi varakashe thugs panguva ino vari kuuya vachiita macampaigns against honorable minister Sanyatwe. Panguva ino zvinonzi kubuda pachena kuti their moves vachiya panguva ino vachiramba maconstitutional amendments achionekwa kunzi ari kuenda against the ideals of the liberation war. Panguva ino zviri kuenda against macitizens. Kuonekwa kunzi there is a launch iri kuitiwa iri kuda kuti the former army general five from his post and subscribe or like on the bell icon. To meet up a hindu, it's good to exposed. I have it on good authority that Varakashi thugs have been greenlit by ED to launch a smear campaign against Honorable Minister Sanyatwe. The company contracted for the work at National Sports was allegedly paid by ED to deliberately derail progress, then blame Sanyatwe. Though the first post yaitwa nachukura zvakananda anopost another post yamuri kuona iyi ine picture ra VP Sanyatwe pamwechete naAnselm Sanyatwe obudanyira achiti ED is evil. Chiwenga and Sanyatwe risked their lives to bring him to power, but now he is plotting their removal. To current military commanders, trust ED at your own risk. Generals being given cars and money, watch out. Loyalty cannot be bought when betrayal is the goal. Mashoko amuda nyogwa panguva ino nachokora zvakananda anotaura mamwe mashoko aiwa tisingaiti tichizo taura panguva ino, but ndo madevelopments aripo muri Zimbabwe kuri kuona kunzi VP Sanyatwe naAnselm Sanyatwe ndo atingati mageneral akanga ari at the top vachilita the coup vachisapota president ED mnangagwa, but now takuona kuti vakusadliniwa panguva ino. They are now being attacked and they are being plotted kuti vafire away from their post and their positions. Madevelopments aripo muri Zimbabwe munoti kudii pamusoro pe-this treatment yoitiwa kune these former army generals. Pinda comment section medu muzafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chat on the bell icon.